mekunge arwara. Kurwara kwakaita mukadzi uyu akarwara zvakaonekwa nemunhu wese kuti ari kurwara. Chimwe cheurwere hwakarwara mukadzi uyu inyaya yekuti akatora nguva yakareba ari munhu aienda panguva yevanhukadzi asingamiri. Arwara kudaro akasvika pakuti kuchipatara akatenderera kusvikira mukadzi uyu adzorwa pamba zvekuti veukama kusanganisira murume wake vanga vakungoshipedzera kuti tangomirira nguva nokuti tatenderera tanzwa muchivanhu muchiprofita nokuchipatara zvese. Mukadzi akazongofa ari pamba. Mukadzi uyu paakafa ari pamba vanhu vese vakachema vakaungudza nenyaya yekuti vanoziva kuti izvo kana munhu achinge afa ichokwadi kuti hama yako haisi hama yako asi munhu wese parufu anosvika achichema chikonzero. Haisi tarisiro yemunhu wese kuti munhu abviswe panyika asi nekuda kwaMwari zvinobuda zvakadaro. Zvadaro baba pati mwana waamai ava akataura mashoko vanhu vasati mwana amai vasati vafa zvikanzi veduwe ndapera mari handichisina chinhu ndatengesa nezvipfuwo kusanganisira zvaamai vangu asi ndinokumbira kuti kana pane munhu ari kuita zvinhu izvi dai atenzura tsitsi aita kuti mai vangu vararame nokuti mandiri kufamba ndine zvandiri kusangana nazvo harisi rufu rwaMwari kani ndiri kukumbirisa. Akatorwa nevanhu vakawanda akaungudza akachema zvokuti vanhu vakanga vari pamusha uyu vachiona murwere uyu vakasiririka vakawanda. Vanhu vakawanda vakatoguma vakushedzera kuti vakanzwa tsitsi vamwe achibuda musodzi achichema achitizvo tarisai ndiri mwanasikana ndiri 1 ndakazvarwa ndiri 1 handina kuzvarwa ndiri 1 takazvarwa tiri vatatu vamwe vese vakashayika kukasara inini ndoga ndiri kuchengeta mai ndiri mwanasikana akandirorawa hana chinhu hapana hatichisina chokubata kana pane ari kuzviita maererano kufamba kwatiri kuita vedu ngandiregerera mai vangu vararame mberi kweukama nemberi nevanhu kwevanhu vanogara mukati menzvimbo. Sabhuku akatora mwanasikana uyu akaenda akagara naye pasi. Mwana regati kuudze mumaprofita nemun'anga munobuda zvakawanda zvimwe zvinopesanisa asi ziva kuti Mwari ariko. Mwari vachiita zvavanogona vasina kuchengetera mai vako. Siyana nekubata-batana nevanhu nokuti mangwana zvinokunetsa mai avo vakafa zvakare uchatotadza kushawa wokusara naye chikonzero vanenge vachiti wakatipuma zvikanzi handina wandapuma ndangotiwo kuvanhu vatinogara navo kana pane ane zvaari kuita ngaandiregererewo mai vangu vararame. Ichokwadi amai vakabva vafa. Amai vafa mukoma KB mwanasikana aisenza mukati medhorobha reHarare kunonzi kuBasasa ndo achitumirwa shoko rokuti amai vafa. Amai vafa mwanasikana akabva mukati meguta reHarare akatakura waitipidzira kuti mubatsiri ndo kubva wasvika ipapo akasvika nemubatsiri wake ndo kuti vedu weyo ndakambotaura mari mwezuro ndiri mukati mekureva kuti izvo kana pane ari kuita zvinhu izvi kana kuri kuda kwaMwari hongu kana pasina kuda kwaMwari ndakuitawo zvandinogona bheti apedzise zvese kusanganisira neniwo dai ndafa chikonzero ndichararamireiko amai vangu watafa ndakutoendererawo mberi nezvakaitika izvi. Akakumbira kati ndiri kukumbirawo pari kuisiwa guva raamai vangu pasati paisiwa guva patange paitwa nekuti mubatsira ndizvaroda kuita pakavesiwa moto mukoma KB pavesiwa moto wematanda zvikanzi chibvisai matanda kana pasati patonhora pasapa ngapacherwe. Vanhu vanofanira kuchera guweri vanofanira kuchera vachiti tiri kutsva. Pari kudiwa veukama vacation zvakafanana nemagambutso asi magambutso aya trauzi ngariendiswe pamusoro pegambutso kuti ivhu riri kupisa iri risapinda mukati megambutso vanhu vanotsva. Zvechokwadi vanhu vachirepa mukoma KB pakatopinda veukama nevamwe vanhu vakanzi vabhadharwe chikonzero hakuna munhu achada kupinda pakadai so nekuti zvakuitika zvakaoma. Pabvisiwa marasha vanhu vakuchera vachera kusvika patonhora pasi vamwe vachibva vatanga kubatsira ndobva racherwa guva kusvikira munhu avigwa kudaro. Pamusoro peguva zvakare pakaisiwa mumwe moto zvakare wakavesiwa ipapo kutiwo matanda kamoto kadiki kanga karipo ipapo ndokubva akumbira zvakare zvikanzi ndiri kukumbira kenduru irare iri pamusoro ipapo ichipfuta. Chakashamisa vanhu vakawanda mukoma KB kenduru yakaisiwa pamusoro peguva. Kenduru tinoziva mhuri yeZimbabwe kana kuine mhepo inodzima uyezve kana ichipfuta inopera ende kenduru inopera zvichiitira nekuti mhepo iri pakawanda sei nokuti mhepo ikarova ikawandira one side riri kurohwa nemhepo yekenduru rinodonha pasi richipera. Kusvika mangwana makuseni mukoma KB kwakaita mhepo usiku kenduru haina kudzima kenduru haina mbogara yapera yakangomuka yakazara yakadaro ichingofuta. Muridzi anova ndiye mubatsiri ndiye akaenda nemwanasikana zvikanzi tora kenduru yoyo chiidzima chikochera gomba ifutsire ipapo pamusoro peguva ndobva afutsira. Mangwana makuseni chavakatira kuita kudzima kenduru nokuitora zvikanzi veukama chiende munoona pagomba kaita sei ndokunotarisa zvikanzi kunyange patsikwa chero paine zvaitwa hazvina basa asi tinoziva kuti hapana vavo vechikonzero vanga vachiona kenduru vaona pakanaka. Day 1 day 2 day 3 day 4 zuva rechi5 mukoma KB rakazoonekwa riri zuva rechi5
kuvanhu chikonzero ndorakazobuda vanhu pachena kuti pane zviri kuitika. Asi zuva rechi4 pane vanhu vakataura kuti vakaenda kune hama dzemufi kuti tiri kuona paguva paroratidza senge pakacherwa paroratidza senge pakafambwa pane rimwe saidhi reguva rakadonha riri kuratidza kuti mavhu akadziriswa pasi. Zvadaro muri yeZimbabwe vanhu vamwe panext door imba yechi3 kubva pamba pakaitika rufu vakataka kuuya vachidzira kuti izvo vanhu vakaona mwana ari paguva achichema. Vanhu vakaenda kunotaura varidzi veguva kuti heiwe hazuva rechi2 nhasi tinonzwa paguva penyu usiku panenge pachichema mwana. Asiwo panoenda kuguva kuseni vanoona pasina mwana, vanoona paine ratidza kuti pakacherwa. But zvaitika ndezvekuti varidzi vemwana ndivo vaikwanisa kuziva kuti vakaudzwa kunzizvo tanzwa pachichema mwana uku mushure mekumbobvunza mwana kuti tashaya mwana mumba vachibva vazodzwa nemwana kuti tanzwa kune mwana ari kuchema kuguva uku vakaenda kanotora mwana vasina kuudza varidzi veguva. Yes. Day 1 day 2 vaina kutora mwana kuguva ikoko. Rechi3 vakarara hope dzekusamuka havana kumuka. Mwana akasvika zuva rakutobuda mwana ari paguva achichema achichera guva nemaoko ari mwana ne2 years ari mwana musikana. Zvigumo zvese kusvuka izvi vanhu vakaungana vari mukati mekutaura kuti ndo zviri kuitika pano. Vakaenda vakatora mwana wavo vatora mwana wavo amai vomotora mwana wavo vachibva vanyarara. Sabhuku akataura mashoko ekuti izvo amai tanzwa kuti mwana wenyu akaonekwa ari paguva imimi hamuna kuya kuzotaura muridzi weguva haana kuzotaura asi semaonere enyu zvinopera mushe sei zvinozoomera kupi nokuti mwana wenyu ndakaonekwa paguva mwana wenyu ari kunzika kuwara maoko ndizvo here. Handina kuti ndoda kukutongai asi ndo zvakaitika zvikanzi hongu ndo zvakaitika but ndiri kumirira kufunga kuti zvingaite sei. Muridzi anova ndiani muridzi weguva akataura kuti izvo inini pachangu handidi kuona nondibvunza nokuti ndakataura nguva iripo kuti paguva pamai vangu vanhu regerera mai vangu kana paine vakaita zvinhu izvi ngavandudze chichiri kuitika. Zvakazoitika kepiri mwana akadzuka achichema usiku vakada kuenda paguva varidze mwana kuda kunotora mwana paguva ndokuti akakurwiswa. Munhu akavarwisa aive mwana vaikwanisa kuona vachirohwa asi munhu aivarohwa akasika vaone asi ruoko rwavainzwa richirohwa kwavari raita kuti ndiri mwana mudiki asi chirohwa zvinorwadza kusvikira vatiza kudzokera kumba mwana akaonekwa akarara ari pamusoro asi secheri akasuka makumbo oko esa zvigumo kutasika zvakutopera. Ndo pakazokwanisa kuenda kwasabhuku tiri kukumbira titaurirane chikonzero mwana wedu zvakare amuka ari paguva ndokuenda kumwanasikana uyu amai vako yaya paguva pavo taona pane mwana uyu asi hatisisu takauraya isu tayedu ndekuti tiri kuona mwana aripo. Mwanasikana akaramba akati kwete handitauri nevanhu ndakataura mashoko ekuti izvo ndiri kukumbirawo amai vangu vasati vafa pandiri kufamba ndine zvandiri kunzwa kana pane ari kuita zvinhu izvi asaita hapana akabuda pachena zvikanzi naamai vave neniwo ndiri kutaura kuti zviri kuitika pamwana izvi haisi nyaya yekuti ndini ndakauraya ndiri kutoshamisika kuti sei mwana achida zvikuita izvi ndiri kutokukumbiraiwo kuti paguva penyu pari kuwanika mwana wangu imimi nenditosingatifambi zvikanzi handifambi. Akaramba varamba kudaro mukoma KP vakanzi kana maramba imimi uyu ndokufonera munhu wakaimubatsira ndo zviri kuitika kuti kana varamba vapei mwana wadzokere kumba ndobvapiwa mwana chibadzokera kumba. Mwana mukoma KB akaramba achinetsa kuonekwa ariko ikoko ariko kuguva ndope vakazobuda pachenayo pachiva mukoma weKB vawanikwa vakagara futi zvakare variko ikoko. Handizivi kuti akazouya nemaitidwe kuti vanhu vanonga kumakuva ndiani. Ndokuenda kwaSabhuku zvikanzi ndinokumbirira ruregero inini pachangu ndine chokuita pamurandakadzi akafa asi ndine mashoko andaida kuti ndisaudze mwana uyu ndiudze hama dzamai vake. Andakaitirana inini pamwe chete naamai vake zvatakakonana nezvatisina kuwirirana ende kufa kwakaita mai ava haisi nyaya yekuti ndinakavauraya asi nyaya yekuti inini naivo pane zvatakakanganisa tese. Yake iri nyaya yekuti amai ava vaifambidzana naamai vane mwana uyu akaonekwa paguva mafambiro avaita pamabasa avo asi vane kukonana nekusawirirana kwavakaita vakonana kudaro ndo pakasvika mai vakutanga kurwara vari mukati mekurwara kudaro kusvikira vafe asi mai ava vaiziva kiini chekuita musoro pamai ava
asi vane vamuzvakare vatatu vari mukati menzvimbo iyi. Vatatu vachona ivavo vakataura kuti ini ndichataura maererano nokufa kwaamai ava, asi ndinoda kutaura naani nehama dzaamai ava, kwete nemwana uyu. Vanhu ivavo vamwe vatatu vandiri kutaura ndichavaudza hama dzaamai ava. Mwana usikana akati hamukwanise kuudza inini, munoudza mubatsiri. Mubatsiri achibva shevedzera kutizo kana musina kuudza mwanasikana uyu garai nenyaya yenyu. Iwo mwanasikana udza hama dzekwamai vako dzisagamuchire nyaya. Kutaura kuno kwatiri kuita dzakaramba vose vakamira kuti vatakaudza mwanasikana kuti inini nanhengi tisu tine chekuita nekufa kwamai vako nekuti takanetsena pane zvakati, then mozoenda kuhama dzaamai. Saka nyaya yakamira yakadaro. Mwana kumakp mukamuona maoko ake zvigumo izvi, kupera zvigumo izvi nekuchera pasi, zera rake iye pachake mukamuti chera pasi hacheri, asi anosinza munhu ane mhepo yamugara iri kumutuma kuchera nokuti iye mwana mudiki hazvikwanisi. Hey, saka izvozvi mwana achiri kuwanikwa here achichera guva? Iko zvinozvo asi kuwanika achichera, but vakapiwa mazuva ekuti mukaita mazuva akati musina kuya kuzoudza mwanasikana takuenderera mberi kana pane zviri kuenderera mberi. Saka tamirira kunzwa kuti vachaenda here, nokuti ndiri pakati pekutaura nasabhuku ari kuti neniona vanhu ivavo havasvikirane vasina kutanga vaona inini. Kana vachitaura vese vanotaura vari mberi kwangu, asi kwangu havasati vasvika. Muri kuti imimi mwana ari kuwanikwa achichera guva, mwana waamai wepanext. Zviri kunzi amai wepanext nemushakabvu vaishanda vese. Pane zvavakakanganisa vachibva vatadza kuwirirana. Right. Ndo zvakazokonzerera rufu rwamai. Asi kwete varipo tu chete, kune vamwe zvakare madzimai matatu vari mukati menzvimbo, asi amai vari kuramba uchiti handikwanisi kutaura vatatu ava ndichiudza mwanasikana uyu, ndoda kuudza hama dzaamai vake. Asi mubatsiri ari kuti tangai maudza mwanasikana. Kana musina kuudza mwanasikana, udza hama dzaamai vako dzirambi. Saka mhiko ndeyekuti amai vane mwana ari kuwanikwa paguva ngavatange vaudza mwanasikana akatsvaga mubatsiri. Vakadaro vozoenda kune hama dzaamai vakashaya. Ivo vari kuti hatikwanisi kuudza amene kuti wai vasiri kuda kutaura zvavakatadzirana mudare ravo. Uyezve imwe nhamba kana kuti mamwe mazita evamwe vanhu vakaita zvinhu izvi, wai vachiramba kuudza mwanasikana uyu kuti ihama dzake here, vagarisani here, amene kuti chii sikireti yecho tichainzwa nokuti nyaya ina kupera. Vakanzizwa hatizi kusunungura kana kuita chimwe chinhu kana musati maudza mwanasikana uyu. Mwanasikana achibva ashedza kuti kana musina kutaura neni makasa pakaipa. Mati ndechekupi igweru 0713938538 0713938538. Muri kuti kudini neicho chekugweru? Tsika mwana tsika. Development. It's His grace, drug abuse in the community. See, I'm evolution. See, Jabulela, heart and independence. Got this, I should take, Jinotaka. Unity, peace, and development toward Vision 2030. This message is brought to you by the Ministry of Information, Publicity. Chekugweru chakapenga nditiro kamakorokoto kuZimbabwe ndinonzi Elliot Chimuriwo pa Eastleigh pana Nigel Philip pariseko nasi pa Eastleigh 2 minutes to 10 ndopafika nthakwe pali manje ZBC National FM Radio ngati machirongwa cha Bozhongora segment nasi chirongwa cha kurumbidza kutanga nekuda kwekuti tichaita crossover kuenda ikoko kwa Murambinda uko kune mhemberero dzekupemberera ka 44 years dzasvitswa nenyika yeZimbabwe. Chirongwa Bozhongora segment muri kuchinzura vasawira vedu vePremier Tobacco Auction Flows ndipo pamusha pamunokohwa mari. Gara wakaguta nePremier Tobacco Auction Flows kubulikidza kana kukohwa mari pamwe chete nekuwana hupfu. Nyika yeZimbabwe haina kuwana mvura yakakwana, zvakadaro varimi vanogona kunge vakawanaka mbeu yefodya asi chibage chisina kakusvika. Saka Premier Tobacco Auction Flows iri kuti ine 10,000 tons dzehupfu right.
iwe semurimi ukadaka hupfu right unokwanisa kakuona nechikwereti pasi pechirongwa chestop order, mari ichizobatwa kana matengesa kafodya yenyu nokuzopiwa kamari inenge yasara pafodya yamunenge kamatengesa. Free transport, yes, free transport, hodhai makawanda sevarimi, then hupfu hunouya kahwani, mota yacho inenge yauya nehupfu yodzoka kane mabhero efodya. Zivai kuti ka very cheap hupfu uyu kudarika ka uri mashops. Premier Tobacco yakabatana kane Millers Association of Zimbabwe iri kuti gara wakaguta murimi kubudikidza kane kukohwa mari pamwe chete kane kuwana hupfu uriko kaku Premier Tobacco auction floors. Ndipo pamusha panokohwa mari inowanikwa pa 334 Affirmative Way Willowvale Harare. Muchidaka kubata Premier Tobacco auction floors inobatika pa 0772 590 247 0772 590 247 0772 590 247 pamwe chete ne 0780 214 970 0780 214 970 0780 214 970 kana 0780 665 158 0780 665 158. Pane zvakawanda zviri kuitwa nePremier Tobacco auction floors kusanganisira kuma small scale farmers kuti unogona kakupiwa cashback ye $1 pabhero rega rega handitika kana une 10 bills and above. Asi kana usingade mari iyi aiwaka unopiwa uri hupfu pamari iyoyo. Saka fona inhasi chaiye mukohwe mari pamwecheteka nokugara makaguta nePremier Tobacco auction floors. Matransporter kana une motikari yako bata Premier Tobacco auction floors. Musakangane kuti every Wednesday Bozhongora nakanyemba vanenge vachitandara kane varimi pa Premier Tobacco auction floors. Chokudya munopiwa kamahara kana muri ma commercial farmers munodzosirwa kwa fuel yamunenge mashandisa pakutakura mabhero efodya kuenda ku Premier Tobacco auction floors. Zvakare munobvisirwa 50% discount on weighing and auction right kana une 100 bills dzefodya dzaunenge waendesa ku Premier Tobacco auction floors. Ma commercial farmers muri kupiwa ka free whiskey bottle pamuchete kane corporate gift courtesy of Premier Tobacco auction floors. Ndipo pamusha pamunokohwa mari sika mwana sika shirongwa Bozhongora segment machunzirwa kane vasawira vedu ve Premier Tobacco auction floors. Ndipo pamusha pamunokohwa mari. Tero anosanganisa sangano reZimbra. Mumwe mukuru kubva kusangano reZNCC vago